Right, pane nyaya iri kunetsa panapa. Pane nyaya iri kunetsa iri kunzi pane mukomana ashaika meno kunana Glende or something like that. Ine nyaya yacho so far ichiri kupunza musoro pachiri neinformation yakasiyana-siyana iri kubuda. Ende toda kuti iwo kana uchiziva zvakawanda about it, please tiudzewo kuti ichi chiri kunyatsoitika. Anditika. Welcome back to this channel. My name is Kundai, and if this is your first time to be here, don't forget to subscribe and also click the notifications bell icon so that you'll be notified every time we go live kana kuti patinoisa videos. Right, we want to discuss nyaya iri panapa. Pane mukomana ari kunzi akashaika. Anditika. According to what I'm seeing, panapa pakanyorwa zita rake. Anditi hanzi anga achinzi anenge angane 19 years. Anditi. Saka pari kunzi 1 anenge angane 19 years. 2 pataurwa zita rake, but I wouldn't want to say the name. Anditi. Saka pangonzi nenge afa after aita se arwa lula with the vasikana vemanheru. Anditi. Prost nansingeni. Akatiza kubhadhara. Anditi. Saka nyaya iri kuti mufana akakecha ndobva asota. Anditi. Asota ndobva atiza kubhadhara. Pakutaura kwazvo zviri kunzi anenge akaita zvekuti shamari une change here. Zvikanzi change ndinayo, but change handina, mina ndinonzvaka. Hanzi vati were vaenda. Hanzi musikana wacho ndobva vanyarara. But hanzi 2 days later the boy haana kuenda kutoilet. Handitika kusvika ataura kuna vabereki vake zvakaitika. Dumbu rakakura, vabereki vakaenda kumba kwemusikana waya kana kuti musikana wacho anditi prostitute wacho vanooffer $20 ma-US. Anditika, but she rejected achiti she wanted $150. Then mari payakashaika mukomana akabva aita 20 liters yewet. Anditika, and then ndobva afa pakati peusiku hwanhasi. So zviri kunzi there's a lot of drama iri kuitika kunonzi kuGlendale right now. Anditika. So I'm gonna play you the video yangobuda yacho. I mean, wanga changa ngachingobvunza or something like that. I don't know what really happened. But guys, chiri kunyatso kuitika chaichi ndichoda so. Pane ma questions akawanda ari kubuda nezvimwe version akawanda akasiyana-siyana. Please, if you know a lot, if you know much, if you know more about this one, please let us know in the comments. But mbvunzo wangu wochitiwo vanhu vari kukechana mazano ari kukechana mari dzekusvika $150 kurova store nyika 1 chete ubvanzi wire 50. So vanhu mune mari kana zvinhu zvichokwadika, please inini ndiregerewo ndaona taura nemari wire 50 $. Hakumana vanhu varutambira mari mazano imboisa kumanengirikini kumabond kuma-US kunonzi kumari dzedu dzemunomidzi $150 was $10 tomboti ngatimboisai kana pa40. Handiti ngatimboisai pa40, which means inenge iri $6,000 kuti ngorova stonyi chete $6,000, of which pangonoona ungoti ukangodai zva zvatodhaka obva watonzi 6 nomapombe aenda. Hey, ina handiziva hangu, but hey, I don't know what is happening with the people, but kana pamwe yanga nyaya yekuti anga kuti ndiripi or something like that. Plus zvinozoda kuzosvika pakudarana here kana kuti ndozvaakuita here vasikana kana kuti ivo vasikana vekukecha kuti ukakecha anobva atokuti ndipe mari yakawanda kudara. Bhozi ndaitonzwa vamwe vanhu vachitaura chanzi hanzi kune dzimwe nzvimbo muno muZimbabwe, kufanike muZimbabwe, hanzi unotoenda ukatoenda kana nenazhi chete kana 2 nazhi unoona kutosvika ukatonzi rova shamwari 2 nazhi bhodhi, but wire 50 wire 50 yakawanda. But unozatika it's unfortunate kuti mukomana azosvika pakufa. Unozatika it's not a good thing. Hazvina basa kuti akakanganisa here kana kuti haana kukanganisa. Nyaya yekuzoti munhu anozosvika pakufa manje iyo nyaya yakati tricky. I don't think it is a good thing. I mean, you can tell me what you think. Kana achifunga kuti munhu anofanira kufa kana achinge arova munhu zvitonyeni obva aregedza kubhadhara, then I mean, you can tell me, unondiudza mumacomments. But hey, that's quite scary and zvototyisa. Vakomana vacho unozati chero vakomana usazotanga utyisa, plus iwe wacho unongati pane vanhu vachauya here kuzokecha iwe vachiziva kuti une munhu akafa marimwe zuva. Handinenge riri business. I'm not trying to judge kuti munhu anofanira, nyaya yangu haisi pakuti munhu anofanira kukecha here kana kuti haafanira kukecha, kana kuti munhu anofanira kukechwa here kana kuti haafanira kukechwa. That's not my issue. Nyaya yangu ingori pakuti kuzosvika pakuti vanhu vanozourayisana nekuzofa zvinenge zviri zvinhu zvakanaka here izvozvizvo. Handizi, or maybe it was a mistake, maybe vanga vasina kuzvironga, or maybe vanenge vakagadzirwa kuti vanenge vakagadzirwa here or something, kana kuti vakatoenda nomugadzira kana kuti nomugadzira. But hey, I've got a lot of questions about this issue.
is it an issue kuti mukomana akatoenda zvechokwadi kuti akatofa nenyaya iyoyo specifically kana kuti pane zvimwewo zviri behind zvatisingazoziva? Obviously pamwe chete uzomboudza kunzi hayo inyaya yekuti akanga arova sitonyeni vatiza vanhu vangana anorova sitonyeni vachitiza vachiteerwa achisvika achibata bhurugu achinzi ndipe mari yangu achidhonzwa daiso wotonzi shamwari chimupa kani mari yake zviperi sekutozongoti anzi ngonzi sitonyi kana vanonzi dha wototi anzi munhu ngafe. I think that is quite scary, and I'd like to hear what you guys think about it. And as usual, I'm gonna see you in the next video.